Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma nashi, ininiwo ndakarara nababa vangu vakadhakwa because I wanted to get revenge on my mother. Ndainge ndagara ndiri mwana ainge aine musikanzwa, saka amai vangu vaiti ivo kana kuri kunzi vakandiona ndiine mukomana vaibva vatanga kundirova. Pane umwe musi apo pavakandirova, mushure mekunge ndabuda pamba painge pasina kana chikafu, ndokubva ndabuda ndikaenda ndikanongwavha. Ndakaswera ndiine umwe murume wandainge ndisingatombodi, asi ndakangozvishingisawo because ndainge ndichiziva kuti pamba kana chekudya painge pasitomborina. Ndikabva ndarara naye muswero wese wezuva, akabva achizondipa mari, ndokubva ndachizodzokera kumba. When I returned back home, I expected my mom to be so happy kuti ndainge ndabudawo ndikaenda ndikanongwavha, but instead amai vakabva vatotanga kutopopota, vakabva vandirova, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Apa ndainge ndasvika pamba ndiine mazigroceries, apa vainge vava kutovhendenyora mumaplastic bags awo andainge ndauya ndiinawo. On top of that vobva vandirova. Ndakarwadziwa, ndopandakabva ndachizongoti nerimwe zuva ndakati ndakatarisa dedi vainge vakadhakwa zvavo, ndikati manye ndoda kurara nemurume wavo so that vange vachizorwadziwa nazvo. So mukoma nashi, ndakazoti nerimwe zuva dedi vakadzoka late vachibva kubhawa, mama vainge vasipo vaenda kuchechi, saka dedi vakati vakagara zvavo pasofa vachinwa doro ravo, but vainge vakaita kupera nekudhakwa. Mukoma ndo pandakanotora mamwe mapiritsi awo andainge ndakatenga, ndakaenda kufamasi ndikanotenga mapiritsi aya ekuti munhurume ange achinyanyisa kunzwa kuda kurara nemunhukadzi. Ndikabva ndavaisira muglass ndokubva ndavadirira doro, vakangonwa mukoma. After about 40 minutes ndakangoona vava kusimuka, asi ndakaona kuti zvainge zvisina kumira zvakanaka, vachienda havo kubedroom kunorara. Ndakataimira ndikavhura ndikaona munhu ainge arara zvino, ndikabva ndatanga kuita mabasa angu erima. Saka ndakanyatsokucherechedza kuti ivo sikarudzi yavo yakamira sei, nekuti ndainge ndichida kuzoudza amai but ndichizoita zvekushandisa imwe foni yavanenge vasingazivi. Ndakazoita saizvozvo mushure mekunge ndarara nababa vangu mukoma. Ndakagara kwemakore ndingori nesikireti iyoyo, ndo pandakazoti ndakwanisa kutengawo rimwe line, ndikabva ndachizonyorera amai vangu message, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiri girlfriend yababa. Ndikabva ndati kana uchifungidzira kuti inini ndinonyepa, sikarudzi yemurume wako haina kudai here, haina kuita seizvi here. Amai vakarwadziwa nazvo, vakandiudza apa vainge vava kunetsana nababa, vakanditi baba vako vakandihurira. So mukoma, ndizvo izvi zvandakaita, ndakarara nababa vangu just to get revenge on my mother. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndine umwe muNigerian uyo wandiri kutaura naye. Pandakatanga kutaura naye ndakatomboudza friend yangu nezvake. Friend yangu ikabva yanditi, maNigerians awa auri kutamba nawo vanokwanisa kuzotokubira mari. Ndikati mari ipi yaangandibira? This was after ndabva mukuya muno muSouth Africa. Saka muNigerian uyu akandinyenga kuFacebook. Mushure mekunge andinyenga kuFacebook, ndokubva ndachizomubvuma paya tichingotaura. Akandiudzawo kuti ari munomu muSouth Africa but
anoti iye ari kuCape Town, inini ndiri kuno kuJoburg. So takazotanga kudanana pafoni. Then one day akazonditumidzira video ainge ari kupati ikoko. Vanhu vose vainge variko vainge vakapfeka zvewhite, asi vakadzi vainge varipo ndingangoti vainge vakatoshama, but vakangopfeka mabra nezvipfeko zvemukati zvered. Akabva anditi, haudi here kuti unge uchizoenda neni kupati yakadai so? Ndikabva ndati ndinoda zvangu. Akabva anditi alright, ndichauya kuzokutora. Nerimwe zuva takazoti tiri pacall, akandibvunza zvekare kuti ndainge ndichida here kuti ange achizonditora toenda kupati iyo yaakati all white party, asi vakadzi ndo vanenge vakapfeka zvipfeko zvered. Ndikati kana uchida uya uzonditora. So now ari kuti month end, kana akasanditora pamonth end, hanzi it will be in the middle of April, ndipo apo paanozonditora obva achizoenda neni kupati kwacho ikoko. So I'm scared and I am nervous because pane zvimwe zvaakazondiudza. Akanditi, but you need to sell your soul to me kana uchida kuzoita mari. Akangonditi, this will be our love covenant, you will have to sign off your soul kwandiri, then I will own your soul. So now he has been showing me kuti ane mari, ane dzimba mbiri muCape Town, ende anoti ari kuda kutenga imwe zvekare muJoburg. So mukomanashe, ndanga ndichidawo kuti mundipostere nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Kune vose avo vachakwanisa kundibatsira, ndinokutendai in advance. Kana mukaposta ndiudzeiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Basa rangu ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. Ndinogarawo muno muHarare. Mukomanashi pandakauya muno muHarare ndakabva ndatanga kugara neimwe friend yangu. This was after ndabva mukunetsana nemurume because ainge ava kuita zvekundichita. Iye akazokanganisikawo because after abva kuSouth Africa akabva achizoita zvechikorokoza. Ikoko ndiko kwaakazotanga kuita zvekudanana nemahure ende achidyiwa mari. Saka friend yangu ndakaifonera, naiyewo she had gone through that as well. Ndokubva achizongosiyawo marriage. Ndakamufonera ndikamubvunza kuti ainge ari sei. Ndokubva achizondiudza kuti ainge ava kugara kuHighfields. Akanditi ndinge ndichizouya, ndainge ndisina kana mari, zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakatengesa mbudzi hama dzangu kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo mari yekubva kumusha. Ndikauya ndikatanga kugara naye. Taigara tose kuHighfields. Pandakatanga kugara naye ndo apo pandakabva ndachizofind out kuti iye ainge asingatoshandi, sezvaainge akandiudza kuti painge paina vamwe amai avo vaainge achishandira vaimupa mari yakawanda chaizvo. I then found out kutoti basa rake raainge achiita rainge riri rekutengesa muviri wake. So mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizongojoinawo basa iro riri rekutengesawo muviri wangu. So ndakabva ndachizoenda naye kune vamwe gogo. Akanditi ndine vamwe gogo avo vanopota vachindibatsira so that kunyange zvikanzi mastreets anenge ari dry, ini handingazomboshaye mari. So takaenda kuya gogo vaivaya vakandiitisa mhiko, sort of like kuromba, but unenge usina mishonga yaunenge uchishandisa, unongoenda kwavari gogo ava. Saka ivo vanokupa glass vobva vakuudza kuti unge uchitaura zvose zvaunenge uchida kuti zvinge zvichizoitika muglass. Ndakavaudza kuti ndinoda kuzodananawo nevarume vanenge vaine mari vachindichengeta nekuzowana macustomers paya pazvinenge zvichinzi kunze kwakaoma, but varume vange vachingonzwa kuda kuya kwandiri
kunyange zvikanzi murume akapiwa mari chaiyo yekunzi enda unotenga kana chingwa nemudzimai wake ari murodhi, anofanira kungobatwa nemweya wekuti kamari aka kandiinako zviri nani kuti ndinge ndichienda kunokapa nhingi uya ndinge ndichimborwa 1 round naye. ndo mhiko idzodzo dzavakatiitisa. Saka tinofanira kuti tinge tichizodanana nevarume vanenge vari married, ende kana wadanana nemurume anenge ari married, when you gain access into his home unobva wachizoba zvipfeko zvemudzimai wake, sometimes t-shirt, sketi, bra, tight or anything. Zvinhu izvozvo tinobva tachizoenda nazvo kwavari gogo ava. Saka kubva zvandakatanga kuitawo izvi mukoma, dambudziko rava pandiri nderekuti dzimwe nguva ndinotorota kana kutopepuka ndatova panze. Musi wazvakatanga kuitika ndakapepuka ndokubva ndaona kuti ndainge ndiri panze. Pandakaona kuti ndainge ndiri panze ndakavhunduka ndokubva ndadzokera kurumu kwangu ndikaona kutoti ndainge ndakatorikiya nemukati. Kuti ndakabuda sei handina kukwanisa kuzvinzwisisa. So ndakazoudzawo friend yangu akanditi naiyo ndo zvinoitika kwaari. Ndakamuti kotadii tambovabvunza gogo ava? Akanditi no, gogo vacho kana ukada kuvabvunza zvinhu zvisina basa, kana vakangokutsamwira chete, zvinhu zvako zvose zvinobva zvazodhakwa. Akangonditi zvine basa rei kuti once in a while unongomukawo uri panze? Handiti kana wamuka uri panze unongozopinda mumba. Iye akati kana ava kunorara akakiya door anobva abvisa key, uye zvekare ane imwe spare key iyo yaanotogara akaviga panze just in case. So handichaziviwo kuti ndoita sei. Gogo ava ndikuda kuvabvunza kuti ko seiko tichizombopepuka toona kuti tinenge tiri panze? Kasi vane kamwe kakutishandisa here kavanoita gogo ava? I just wanted to know, but sefriend yangu sezvaakataura akati iye usambofa wakavabvunza, nekuti kana ukangovabvunza chete zvinhu zvako zvose zvinobva zvadhakwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma, zvandiri kuita izvi zvine riski here? So ndinoshandawo sagarden boy. Ndakabva ndachizoti ndichiitira vamwe amai peace job, vakabva vazondipfimba. Ndeve muno muSouth Africa, hatingati vane mari zvavo, but vane imba, vane motikari, uye zvekare murume wavo anoshanda mugovernment. So takabva tachizotanga kudanana mushure mekunge vandiudza kuti mumarriage mavo chainge chichishota rainge riri bonde. Takati tava kudanana kudaro, nerimwe zuva vakauya kumba kwangu. Iniwo ndakabva ndachizoseta foni yangu. Panguva iyo yatainge tichirara tose, ndakaseta foni yangu, asi ivo havana kukwanisa kuzviona kuti ndainge ndichitotora vhidhiyo tichirara tose. Ndakati ndapedza paya ndakatora foni yangu kwava kusavha video. Then nerimwe zuva vakazondiudza kuti what we were doing was not okay. Vainge vava kusada kuti tirambe tichingofambidzana. She was scared kuti murume wavo anokwanisa kuzonyumwa. I then sent her the video. Vakavhunduka. Ndainge ndichingovarangaridza kuti we once had a great time. Saka ivo vakabva vati kwandiri, zvese izvo zvauri kuita, it's like uri kundi blackmailer. Why are you blackmailing me? Hazvina kunaka. Kana takadanana, it was my mistake, but inini ndiri mukadzi wemunhu. I don't want to do this anymore. Zvandiri kuita izvi mukoma zvine disadvantage here? Mukadzi uyu sandi kuti anombondipa mari, no, haatorinawo mari zvekudaro, but ndinongomuda, and it is easy to date mukadzi wemunhu nekuti you do not take care of her. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo.
confession yangu yakamera sekudai. So ndinoda kureurura kuti I sacrificed my own child for wealth, and akutomborina kana anyone anotombosuspecta a thing. I am a man who is aged 41 years old. So I was working as a teacher apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, then ndokubva ndachizouyawo muno muSouth Africa. Mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa, mudzimai wangu akabva achizobatira pamuviri. Nhumbu iyi yakazobva yava mu9 months mukoma. So people just thought kuti something had gone wrong during the pregnancy. Asi I knew what had happened. It seemed as if it was a miscarriage, but it was a sacrifice that had happened. Zvakaitika ndezvekudai. So patikauya kuno kuSouth Africa, ndakabva ndatanga kutsvaka basa mumacolleges nemuzvikoro, but nekudawo kwekushaya mapepa ndainge ndisingakwanise kuriwana basa. Ndakabva ndachizotaurawo nomumwe mufesi muZimbabweni, saka basa rake ndiroro rekuti anoitawo zvekudzidzisa mumacolleges, but anopota achimboshandirawo mafly by night. Avanoti mafly by night anenge ari macolleges avo anenge asina kurejistwa. So akabva achizoenda neni kuno mumwe mudhara who was the owner of that college, ndokubva ndachizotanga kudzidzisa pacollege paya. So mushure mekunge ndatanga kudzidzisa pacollege paya, ndakatanga kuwirirana naye the owner of that college who is a South African. Akabva achizondiudza kuti iye akaita yavanoti ukutwala. So I could not understand kuti ukutwala zvinoreva kuti munhu akaromba. Akazondiudza kuti aiva neimwe n'anga iyo yaipota ichimubatsira achiti izvi zvatinoita zvekuti tinorana an unregistered college hazvitobvumidzwi. So nerimwe zuva takazoenda kukomba kwen'anga yacho. Mushure mekunge pambosvika mapurisa pacollege, vainge vachingotenderera vachingobvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Takabva tachizoenda kumba kwen'anga achiti ndikuda kuvharidzira kuitira kuti mapurisa awa asazodzoka zvekare. Then takati tasvika kumba kwen'anga iyaya, ndipo apo paakabva achizopiwa chimwe chainge chakaita chidende chiine mamvere. Akabva achizoenda neni tikanotenga huku, asi huku iyi takazoiurayira musango, ndokubva achizoisa ropa muchidende cheche akazvisiyako kusango ikoko. I got so interested. Apa nenhamo yandainge ndiinayo, ndakabva ndamubvunza kuti zvainge zvichishanda here izvozvo zvacho zveukutwala. Akabva andiudza kuti zvaishanda izvozvo zvaainge achiita, ende ndo zvaimubatsira. Ende dzimwe nguva aiti iye aikwanisa kungokaruka atoona kutoti mubhuti munenge muine mari inenge iri mupaya paanenge ava kudemba nhamo. Ndikabva ndati it is okay. Saka ndanga ndichidawo kuti iwewe unge uchindibatsira. Akazodzokera neni kumba kwen'anga. N'anga iyi yakabva yati yainge ichida mari iyo inokwana kuita 40,000 rands. So mushure mekunge ndaiudza n'anga iyoyo kuti mari yakawanda kudaro ndainge ndisingakwanise kuiwana, akabva achizonditi but iwo mukadzi wako ane pamuviri. Ava vainge vari bosi vangu. Zvikabva zvachizonzi wadii wangoshandisa mwana iyeye ari mudumbu oregedza kubhadhariswa nasekuru ava. Saka ndo zvatakazowirirana mukoma kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichishandisa mwana uyo ainge ari mudumbu, ainge akatakurwa nemudzimai wangu, kuti ndinge ndichizokwanisa kupfuma. Ndo zvandakasarudza. As evil and cruel as it was, I just chose to be happy than to be a father. Mudzimai wangu kwava kuita a stillborn baby, asi mwana uyu ainge akasotobiwa nechekare, akabva achizoitwa chikwambo. Chikwambo ichi ndakatochiona chichigadzirwa navo sekuru ivavo. Saka ivo basa ravo ndiroro, vanoitawo zvekutengesa zvikwambo vachizvitengesera kune avo vanenge vazouya vachida kuromba, avo vari vemuno muSouth Africa. Inini ndakapiwa mari, uye zvekare ndakabva ndapiwa nechimwe chibhengo. Chibhengo ichocho ndo chandinopota ndichitaura nacho kana kuri kunzi ndinenge ndichida mari. Zvino dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kungokaruka ndatoona zvimwe zvivanhu zvandisingakwanise kurondedzera kuti zvinenge zvakaita sei. Zvinenge zviri zvipfupi, zviine misana inenge yakakombama, chiri chipfupi icho chandakatanga kuona chainge chiri chirume. Then ndokubva ndachizoona chikadzi icho chinoti chinoda kurara neni
kubvawo zvandakatanga kuona chikadzi chacho ichocho ndava nedambudziko rekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndichingofamba paya ndotonzwa urume hwangu hwava kubuda, ende kana zvaita saizvozvo ndinobva ndaita laki nemudzimai wangu tine kabhizinesi kedu ako katiinako kanotipa mari, ende hakusi kunzi bhizinesi iroyo ritombori bhizinesi rakakura, kangoriko kasaluni uye zvekare nekashop, but at the end of the month mari yatinenge tiinayo inenge yakawanda. Kana vari samadhamu havatombonzwisisewo kuti ko chii chiri kumboitika, laki rose iro ratiinaro rekubata mari riri kumbobva kupi. But chokwadi ndichocho mukoma chekuti iniwo ndakaita izvozvizvi zveukutwala, uye zvekare kana ndikadzokera kumusha ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichimboenda ndonorara mubako ndisati ndasvika pamba. Then kana ndasvika pamba ndinobva ndachizoenda kumakuva uko kwandinofanira kuti ndinge ndichienda kunoita tsvina. Ndinongonoitira tsvina paguva ringava riri guva remutorwa kana kuti guva rewehukama. Saka kwedu kwatinobva mukoma tinowanzovigira vanhu mumakomo kana munzvimbo dzedze dzekuti dzinenge dzakavanzika. Nerimwe zuva ndakati ndadzokera kumusha ndokubva ndaenda ndikanorara mubako. Ndakati ndichienda kumakuva kuti ndinge ndichinoita tsvina ndakasangana nerovambira. Nyoka iyoyo mukomanashi yainge isiri normal because yakabva yatanga kutaura neni. Yakati kwandiri, ko iwe why wandishora kudaro zvekuti ungada kuitira tsvina paguva rangu? Ngoma ndakamhanya, asi ndakabva ndachizosarudza rimwe guva ndokubva ndaenda ndikanoitira tsvina pamusoro peguva riya. Ndakati ndapedza kuita tsvina ndakanyatsonzwa kuti pupu yakabuda. Ndakati ndapedza kuzviwaipa pandakasimuka ndichicheuka kudai wanikwe pupu iya yainge isipo. Apa ndinofanira kuti kana ndapedza kuita pupu ndobva ndachizoitora ndobva ndaenda ndobva ndanoirasa murwizi. Zvino zvandakaishaya pupu iyi mukoma, ndakazoswera ndigereko kumakuva ndakangorindira chete kuti ndinge ndichizoita imwe pupu zvekare. Apa nzara mukoma yakazondiita sei, ndakazoita zvekumanikidzira ndikangoita kadiki diki ndokubva ndachizokatora, ende ndinofanira kuti ndige ndichitongohorera pupu iyoyo nemaoko angu kufamba ndakaibata. Kunenge kuri kutofamba uchitoitawo zvekufamba uchihwanda nezvikwenzi kuitira kuti usazosangana nevanhu. Saka ndinongofamba ndiri musango kuzonosvika ndava kurwizi ndobva ndanorasa pupu iyaya murwizi. Kana ndairasa murwizi ndobva ndachizokurura nhumbi dzangu ndobva ndatanga kugeza. Musi iwoyo mukoma ndakasangana nevanhu vakawanda ndichingohwanda chete. Zvaita sekunge zvainge zviine chirevo. Ndakazoti ndasvika kurwizi panzvimbo apo pandainge ndichida kurasa pupu wanikwe kwainge kuine vanhu vekumasowe vachibhabhatidzana. Ndakaridza tsamwa kwava kutanga kufamba zvekare ndokubva ndachizowanawo panzvimbo painge pari free ndikabva ndairasira mumvura ndikabva ndatanga kugeza. Zvechokwadi zvakaitika musi iwoyo rainge ritori shura because ndakangoti ndichikonosvika pamba kwava kurumwa netoki. Mangwana acho makuseni vamwe bamunini vakabva vatanga kurwara zvainge zviri very serious. Takati tichibatanidza mari nekuti pose pandinoenda kumusha handifanire kuti ndige ndichirakidzira hama dzangu kuti ndine mari. Ndinenge ndichingoitawo sekunge ndiri munhu asina kana chaainacho. Sezvandinongoita kana kuri kunzi mumhuri munenge mava kuda kufiwa, ndinoenda mudanga ndobva ndanotora ndove. Then kana kuri kunzi tinenge tichifanira kuti tinge tichienda kuchipatara nemurwere, ndinenge ndiinayo ndove even though inenge isina kuwanda yandinenge ndiinayo muhomwe mangu. Izvi zvinozokonzeresa kuti uyo watinenge taenda naye kuchipatara asazodzoka. Ndozvandakangoudzwa naye sangoma wacho iyeye. Saka ipapo ndakatoenda kudanga remombe ndichita sekunge toda kuenda kunocheka hangu mombe kana vamwe vanhu vainge varipo vakati asinai mukoma mungambotanga maenda kudanga apa bamunini vachirwara seizvi. Asi ndakatanga ndaendako ndokubva ndanotora ndove yemombe ndikaisa mumapockets ejacket ndokubva ndachizodzoka tikabva tachizoenda kuchipatara. Pamunini takaenda navo kuchipatara pasina kana nguva vainge vatoiswa paoxygen vava kusakwanisa
kufema ndokubva vachizoshayika. Kana weukama ashayika ndove iyi mukoma, ndinofanira kuti ndinge ndichizoibvisa mumapockets angu mushure mekunge tamuviga. Ndinenge ndingori nayo. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.